Pane zvimwe zvinhu zvandoda kuti ndinangise, ndisimbise pamazuva iwaya atiri kutsanya zvekunamata, kunamata zvekutsanya. E, zvakanaka kuti muri kutsanya nhasi uye muchange muchitsanya zvekare mangwana. Saka chinhu chakanaka ichocho. Tichakuverengera ku tichakuverengerai kubva kugwaro raMariko. Toverenga pachitsauko cheshanu. Asi ndisati ndakuverengerai nyaya iyoyo, regai timbotanga ta tiona zvimwe zvakataurwa naShe Jesu muna Mariko wakare ikoko chitsauko chegumi nenhanhatu toverenga ndima yegumi nenomwe. Kwanzi zvinhu zvinotevera ndizvo zvichaonekwa pane vaya vanenge vandigamuchira. Vachadzinga mweya yakaipa. Vachaidzinga nezita rangu. Shoko rakaturikirwa kunzi mweya yakaipa ndo rokuti pachiGiriki ndi daimon. E, shoko irororo rinoreva mweya yetsvina. Saka unoti vachadzinga mweya yetsvina, vachaidzinga nezita rangu. Dzimwe nguva shoko iri rinovhiringwa nerokuti Satani rino kana kuti dhiyabhorosi rinovhiringwa. Dzimwe nguva vanoti dhiyabhorosi, asi iri ratichaona pano harisi rokuti dhiyabhorosi, ndere mweya yakaipa, mweya yetsvina. Mweya yakaipa nemweya mweya yetsvina nemweya yakaipa zvakafanana ose vose ndivana dhiyabhorosi vane unhu hwakafanana. Asi vane ine mweya iyi ine kusiyana kwayakaita uye yakabva kwakasiyana. Ndakambotaura pamusoro penyaya yacho ndakakuudzai kuti mweya yetsvina inobvepi uye kuti inosiyana sei inosiyana sei nengirozi dzakapanduka dziya. Pangirozi dzakapanduka pane, pane mapoka maviri. Kune ngirozi dzakapanduka dzika dzikapara dzimwe mhosva saka dzakasungwa iko zvino. Kozouya dzimwe ngirozi dzakapanduka dzisina kusungwa asi dziri ngomhaya mhaya panyika dzichikanganisa zvinhu nokunyonganisa zvinhu. E, ngirozi idzodzo ndo dzinotungamirira mweya yetsvina pamabasa a, ayo. Uye ndakakuudzai kuti mweya yetsvina inobvepi. Asi mweya yese iyi mweya yaSatani, yose mweya yaSatani, mweya yakaipa nemweya yetsvina, yose mweya yaSatani. Uye ine utsinye, yakashata. Utsinye hwemweya iyi hwakasiyana asi hapana kunaka mahuri. Hapana mweya waSatani une chakanaka chinowanikwa mauri. Mweya yose iyi yakashata. Imwe yacho yakanyanya kushata kudarika imwe. E, kuda kuti ndinoziva sei Jesu ndo vakatitaurira kuti kune imwe yakashata kudarika imwe. Zvisingari kuti pane mweya yaSatani iri nani. Aa, hapana iri nani. Yese yakashata asi imwe ine utsinye hunodarika hweimwe yacho. Saka Jesu anoti kwanzi zvinhu izvi zvichaonekwa pane vaya vanenge vandigamuchira, vachadzinga mweya yakaipa, vachaidzinga nezita rangu. Nemhakei vachifanira kudzinga mweya yakaipa? Nemhakei kudzinga mweya yetsvina kwakakosha? Imhaka yekuti e, Mwari pavaka Pavakabudisa vana vaIsraeri kubva muEgipita munguva yaMozisi, sekurangarira kwamunoita, Bhaibheri rinotaura kuti wakatuma Mozisi. Mozisi akaenda kunosungunura vanhu kubva muEgipita, achivabudisa muimba youranda. Akavarayira kuti, akamurayira kuti, vakamurayira kuti aende navo kunyika yavakanga vavimbisa madzibaba avo. Asi nyika yavakanga vapikisa vaIsraeri, munyika umu manga muine vanhu vaivamo panguva iyoyo. E, vanhu marudzi akanga ari imomo akanga vakanga vasisiri vanhu chaivo chaivo, vaingova vanhu asi mweya yavo yanga yashandurwa ya, ya, yanga yakanganiswa chikanganiswa nengirozi dziya dzakapanduka ndo dzakatanga e, ndo yakauya ikakanganisa nokun'oresa vanhu ivavo kusvikira vose van'ora vasisiri vanhu chaivo chaivo. Munorangarira kuti zvatinoudzwa nebhaibheri e, rinoti kwanzi Panguva iyoyo nyika yakanga yanyangara chose zvokuti Mwari vakasvika pakudemba kuti sei vanga vasika munhu. Vakati ndinoda kuparadza munhu wese nobva voparadza nyika yose nemvura panguva yaNoa. Asi Bhaibheri asi Bhaibheri rinotitaurira kuti mvu, eh, mvura yaNoa isati yauya vanhu vanga vakatongoreswa. Asi kunyangwe mushure mekunge mvura iyoyo yauya yaenda, vanhu vakanga vachakangomhoreswa zvekare. Asi Mwari vakatanga rumwe rudzi rwevanhu rwakanga rwuri mudzinza raNoa. Kunhoreswa kwanga kwaitwa nyika nevanhu vepanyika pano vachinhoreswa nemweya yetsvina nengirozi dzakanga dzapanduka kwakanga kwatosvika pakuti vanhu Vanhu vakanga vari munyika yakanga yavimbiswa vaIsraeri yacho iyo. Vanhu ivavo vamwe navamwe, mumwe nomumwe wavo anga atova neukama nemweya yesvina iyi. Vamwe vakava mazivanhu mazikurukuru, vamwe vanga vane utsinye husingaiti, vachifunga saSatani, vaine mweya weusatani. Hapana chakanaka changa chiri mavari. Saka Mwari vakati, ndichavabudisa vanhu ava. Ndokubva votuma vana vaIsraeri kuti vadzinge vanhu ava kubva munyika. Zvikanzi musaita mawirirano navo, musadyidzana navo, musaroora vanasikana vavo, vanakomana, vanasikana venyu havafaniri kuroorwa navo. Mwari vakati ndoda kubudisa vanhu ava, ndoda kushandisa kubudisa vanhu vese ivava. Saka ndiri kupa ndiri kupai nyika yavo, ndokupai simba racho rokuti munodzinga vanhu ivavo, ndichaenda nemi, ndichanokubetserai, munovabudisa vanhu ivavo, madzinge kubva munyika yavo, handichadi kuvaona. Ndo zvakanga zvarongwa naMwari zvokuti vanhu ava vadzingwe. Asi zvino vaIsraeri vaitaurira zvese izvozvi izvi vanga vari vanga vari vanhu vaingonzwisisa zvinhu zvenyika zve, zve ino, vanga vasingazivi zvinhu zvepamweya. Zvinhu zvepamweya vaisazvinzwisisa zvakanaka, saka vakangoinda. Vakangonorwawo hondo semamwe marudzi ese ese ndokubva vodzinga vanhu vaya havo vakavatorera nyika yavo. Asi dambudziko harina kubva raperera ipapo nokuti e, mazivanhu aya anga avapo akaita sana Goriati pavakafa mweya yawo yakaramba iripo. Ndakambotsanangura kuti sei e, mweya yaSatani iyoyi ichinzi mweya yetsvina kwete nokuti ine tsvina iri pairi aiwa asi inonzi mweya yetsvina inonzi mweya yetsvina nokuti haisi mweya kwayo haisi mweya yakanyatsosikwa namwari chaizvo chaizvo ndosaka zvinzi imweya mweya yakan'ora mweya yetsvina yanga isiri mweya yevanhu sokusikwa kwayakaitwa namwari satani mukatara pana satani waona kuti satani wakasikwa namwari Wakazozviparadza hake akazvimhoresa sezvakangoita ngirozi dzokupanduka dziya. Asi asi e, akanga asikwa naMwari. Asi mweya mweya yetsvina haina kusikwa naMwari chaizvo chaizvo. Wakangoita musanganiswa wokuti ngirozi dziya dzokupanduka dzakauya ndokuroora vanhu ndokubva dzoita vana nevanhu ndokuchizvara vana saka mwana wacho waiti baba ingirozi yakapanduka e, mai munhu wapanyika pano Saka dzaisa saka vana vacho vaisagona kunzi munhu vaisagona kunzi ingirozi. Saka pa saka vaizoti kana vanhu ava vaizoti kana vakafa vaisaenda kugomba romoto zvaiita vanhu chaivo chaivo vaingozosara vachingomhemhaira vari pano panyika vasina kwokuenda nokuti va, vane va, pane pavachatongwa vega vakamirira kutongwa saka mweya iyoyi yakaramba ichingofamba panyika ichingomhoresa vamwe vanhu vakawanda ichingokanganisa vanhu ichinyonganisa zvinhu vanhu vachikanganisa vanhu vakawanda ndoku nenzira iyoyo mweya yacho ndokupedzisira yatowanda panyika pa pano chikanganisa vanhu ichivapa pfungwa dzekuita utsinye nezvinhu zvakaipa zvega zvega saka vana vaisraeri pavakadzinga mazivanhu aya vanga vakaita sana goriyati nehama dzavo nevanhu vaitonga vanga vanyangaravo hazvina kubva zvaperera ipapo Hazvina kupera, mazivanhu aya akafa, mweya yavo iyoyo yakan'ora yakaramba ichingo ichingo ichingodzivaira panyika pano isina kwayaenda. Saka saka mweya iyi ndo inonzi naJesu dzingai. Ndoda kuti mutarire manyoro kwanzo kwanzi zvinhu izvi zvichaonekwa pane vaya vanenge vandigamuchira vachadzinga mweya yakaipa asi havana kutaura kuti nowaidzinga kubva papi asi kana uchida kuziva kuti unoidzinga mweya iyi kubva pai ngotarira kushumira kwaiita jesu chiona simba reshoko ravo Kwanzi, Zvinhu izvi ndozvichaonekwa pane vaya vanenge vandigamuchira, vachadzinga mweya yetsvina, vachaidzinga nezita rangu. Sezvakanga zvakafanira kuitwa nevana vaIsraeri, vaifanira kudzinga mazivanhu vana Goriati ivava vachivadzingira kure. Ndokudzinga kwatofanira kuita. Utsinye nezvinhu zvakaipa zvinosanganikwa navanhu iko zvino mudzimba dzavo, mumaguta avo, mumamisha avo nomunyika dzavo. Zvese izvo zvinobva kumweya yetsvina. Izvi zvakakosha kunzwisisa nokuti ukatarira pakushumira kwaiita Jesu, unowana kuti um, Jesu vaidzinga mweya yetsvina zvakanyanya nokuti vaiziva kuti ndokunobva matambudziko ose. Saka Jesu vakatitaridza kuti mweya yetsvina iyi ndo inounza matambudziko akawanda, ndo inounza utsinye hwakawanda. Chinhu changa chiri kukunetsa, nyaya yanga iri kukunetsa inogona kunge yakaunzwa nemweya yetsvina. Mweya yetsvina inotaura, inozevezera, inonyengera, inogona inoitisa vanhu zvinhu zvisina kunaka. Isu tinofanira kudzidza kuitonga nokuiudza zvokuita nezvokusaita sekurayirwa kwatakaitwa naJesu. Saka ndoda kuverengerai nyaya iri muna Mariko iyoyo chitsauko cheshanu kubva pandima yekutanga. Ndoda kuti munyatsoteerera kunyaya iyi. Kwai vakazosvika mhiri kwegungwa vakanga vava munyika yevaGerasa. Jesu vakabva vabuda muigwa ndokusangana nomumwe munhu. Munhu uyu akanga ari kubva kumakuva akanga aine mweya, mweya uyu wakanga uri wetsvina. Munhu uyu aigara kumakuva uku, hapana munhu aigona kumusunga. Aisagona kusungwa kunyangwe nengetani chaidzo. Aidambura ngetani idzi, aidambura zvisungo zvose, hapana akanga achagona kumudzikamisa. Aiswera kumakuva nemumakomo, ndimo maaivata zvekare, asi aigara achidanidzira zvekare, aigara achizvicheka-cheka Aizvicheka kudai nemabwe. Murume uyu akaona Jesu akaona achiri kure akabva avamhanyira akatanga kuvanamata akadanidzira achiti, Jesu, Mwanakomana waMwari Wokumusorosoro, chii chandakutadzirai? Ndapota zvangu muzita raMwari musanditambudza. E, mweya wetsvina uyu mweya wetsvina wanga uchitambudza munhu uyu asi uri kukumbira Jesu kuti vasamutambudza. Tarira ndima inotevera. Nokuti Jesu vakanga vataura kwaari vakati, iwe mweya wakaipa, buda mumunhu uyu. Jesu vakanga varayira mweya uyu kuti abude. Pachinhambo chokubuda wakatanga kukumbira Jesu. Tarira ndima ino inotevera. Tara chino zvinozita kwaye ndiko kwaye vakabva vamubvunza vakanzi zita rako rinonzi ani? Iye akapindura akati zita rangu rinonzi Rigiyoni nokuti tiri vazhinji. Kureva kuti mweya yetsvina yakanga yakawanda chaizvo, zviuru nezviuru zvemweya yetsvina zvanga zvakatutirana mumweya mwana uyu. Vamwe vanotaura kuti e, vanhu ava vaigona mweya iyi yaitogona kutosvika kuzviuru zvitanhatu kana kuti zviuru gumi nezvishanu nezvishanu zvava zvakatorembura munhu uyu. Saka ndiye saka uyu wakanga ari kutaura ndiye wanga ari mukuru wacho anga akagara akagara mumurume uyu imwe mweya yakazara mumurume uyu kanzi akabva akumbirisa kuti Jesu vasavadzinga munyika iyi. Mweya mweya wetsvina uyu mukuru wacho nokuti nokuti kazhinji pamweya yakadaro mumwe wacho ndounenge wakagara waka, waka munhu uyu imwe yakangozara yakango mumunhu iyeye. Saka mweya wetsvina uyu wakakumbira kuna Jesu kuti Jesu vasavadzinga kubva munyika iyi, kureva kuti vaiziva kuti Jesu vaigona kuvadzinga kubva munyika. Ndozvandoda kuti muone izvozvo. Jesu vaisangogona chete kungovadzinga kudzinga mweya iyi kubva mumurume uyu, asi vaigona kutoidzinga kubva munyika. Kureva kuti unogona kudzinga mweya tsvina kubva mumusha mako, unogona kuidzinga kubva muguta rako, unogona kuidzinga kubva kuchikoro kwako, unogona kudzinga mweya yetsvina kubva munyika yako. Tarira zvakanyorwa zvacho, kwanzi mweya wetsvina wakakumbirisa kuna Jesu kuti Jesu vasavadzinga kubva munyika iyi, nokuti mweya iyi yaiziva kuti Jesu vaigona kuidzinga kubva munyika iyoyo. Iwe unofanira kunzwisisa izvozvo kuti unogona kudzinga mweya yetsvina. Mweya yetsvina ino inokanganisa zvinhu, inogona kunge ichitorwarisa munhu mumba mako iko zvino. Iwe wonge uri kutofunga kuti akuda hameno zvaadya e, kuda wanyanya kutsva nezuva, kuda wanga akanyanya kuneta, mofunga kuti kuda ndozvi, kuda wakarumwa noutunga, mogona kufunga zvese izvozvo, asi iwe uri mweya wetsvina waunza chirwere chacho. Mweya yetsvina inoita zvinhu zvakawanda. Imbofunga pamusoro pomwana. Mwana anogona anogona ku anofanira anotarisirwa kunzwa nzara achidya, asi wosangana nomwana asingadi kudya. Mweya yetsvina ndiyo inenge iri kuda kukanganisa pfungwa dzake ipapa, ichimuvhiringa kuti asaita zvinofanira kuitwa navanhu. Mwana uyo haadi kudya, haana kana shungu nezvokudya. Mushaya kuti haanzwi nzara sei. Mweya yetsvina ndo inenge iri kumukanganisa. Usavaraigwa hako uchikanganwa kuti Satani anogona kunyonganisa zvinhu zvachose. Unofanira kushanda kushandisa mazano aMwari pakurarama kwavo. Rega Mwari, rega shoko raMwari ritungamirire mafungiro ako ndokuti ugone kuona nokunzwisisa zvinhu zvese izvozvi izvi. Jesu vakati, Zvinhu izvi ndozvichaonekwa pane vaya vanenge vandigamuchira. Vachadzinga mweya yetsvina muzita rangu. Saka tinofanira kudzinga mweya yetsvina nokuti Mwari vakanga vabva vapa vaIsraeri nyika zvikanzi indai munotora ndeyenyu asi indai munodzinga varimo. Rangarira zvakataurwa naKarebhi achitaura kuna Joshua. Akati, Mozi, akati Mozisi wakandipa Hebroni, nyika yeHebroni, nyika iyi yanga yapiwa kuna Caleb, asi makanga mune vazivanhu vakurukuru muHebroni imomo. Vana vaIsraeri vanga vasati vatora nyika iyoyo. Saka wakauya Caleb akauya kuna Joshua akati, kanzi ndaakuda kuchinotora nyika iyi, kanzi ndinoziva kuti mune mazivano erudzi rwaGoriati umu, asi Jehovha vachange vaneni, ndiri kuzodzinga mazivano iwaya, ndinoabudisa munyika iyoyo. Ndokubva oenda akanovadzinga ndokutora nyika yeHebron ndokuita yake. Unofanira kunotorawo nyika yako yeHebron iwewe. Dzinga mweya yetsvina. Dzinga mweya yetsvina. Idzinge kubva panzvimbo ipi neipi zvayo. Dzinga mweya yetsvina. Mweya yetsvina inokanganisa vanhu kumabasa kwavo, inokanganisa mishando yavo. Zvinhu zvinotoitika izvi. Ndatokuudza kuti mweya iyi inokanganisa nyange utano hwevanhu. Unogona kunge uri kushandisa mishonga yakasiyana siyana uchiona vana chiremba vese vese. Vachingoramba vachingokupa mishonga yokushandisa pasina zviri kuitika, pasina zviri kushanduka kusvikira wasimuka ukadzinga mweya yetsvina. Ndo panozopera dambudziko rako ipapo. Usamirira kusvikira usisina simba nyange rokutaura. Vamwe vanhu havakasiri vadzinga mweya yetsvina. Vanorega Satani achivakanganisa nokuvaremadza kusvikira vasisina simba rokudzivisa. Vanenge vasisina simba zvachose, havachagoni kana kutomirisana naSatani uya, havachagoni kana kutaura. Dai vakakasira vangadai vakagona kutaura vachiti buda, asi zvino vavangoti buda, havachina kana nzwi harichabudi. Izvozvo hazvina kunaka. Sango haugoni kudzinga mweya yetsvina uchiita zvokuzevezera kudaro, uchiita zveku wakaneta kudaro. Usamirira kusvikira usisina simba. Dzinga mweya iyi uchine simba pauri kufanira kuidzinga pacho. Papo pauri namata mweya, namata mweya mutsvene, namata nedzimwe ndimi. Oh, haleluya. Uchasimuka, uchasimuka mweya mako, dzinga mweya yetsvina. Zvina basa kuti iri kushanda iri kupi. Zvina basa kuti iri kushanda iri mumuviri mako here kana mumba mako, mumusha mako kana kuti iri kushanda muhama yako yepedyo. Idzinge. Dzinga mweya iyi. Dzinga mweya iyi. Woti, Ino inzvimbo yangu, uno musha wangu, handitenderi mweya yetsvina kuita zvainoda pano. Oh, hareruya. Malebosataka malakronta labrokadilia strama kozida majilia grantia. Shandisa simba rako raunaro Tell that devil out of your house. Raira mweya wetsvina iwoyo ubve, mweya waSatani iwoyo muraire ubve mumba mako, ubve muguta rako, muraire ubve. Malebo sonta kalastraka brolegumsa la progadila grashta makesa malistraka brogasia la ponte maricata malestro branca la trabia gazia strakia bakote malistraka. Train the Holy Ghost. Mazeponda namata mweya mutsvene namata nedzimwe ndimi makosatara marakonde lapakote marabasoto kamandego makeboza kardila grasta malebo malepoka balabasoto kamandego rabodeko malekosa malifrakosha malebo lebrokratia listraka brokasa malegron Leprogadila strakia bakose malistraka broke masonte marikonte malistraka broke makozego makapeo granza straka broke malepo grati marabo de kosa malistraka brojeta malistraka la progadila centro talabanzia rapa deko malamasonta rapa deko malabakonte rapa deko malabakonte Rapadeko, rapadeko malipande koredonzi granzia, rate goma la pranto kazida, kizeto mashafranco le strokia biase gronzia, kijeto malistraka brokasia maligronzia, kijate makote balistraka brokasia, Omantarabasonta, rabadaka balabasonta, radegebozonta kaparedonza, rakedobazilia straka makaredonza, la prakadia strakia bakosa malistraki magranzia, maketopozota, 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 Maketopo zota baligasia draka maketopo zota rabadalaba soto kapalabande rakadalaba soto kopalaba sonde radegobonsa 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 rabababababa rotototomalabayeketemolebo rapalebosatekemontokorabalabaye rabalekonsontomokatamalaba rakadekosomalabayeka rakadekosontomakibande makabakibonki baka baka soto kapila krande omantrapagozia rabo de konza. Ndinomira saJesu iko zvino ndichirayira mweya yose yezvirwere ichidzinga kubva mumuviri mangu. Ndinoidzinga kubva mumuviri mangu, ndinoidzinga mweya yose inoda kukanganisa utano hwangu. Ndinokurayirai, ibvai, hamugoni kugara muviri wangu. Muviri wangu imba inogara Mwari. Ndinokudzingirai kure, ndinokudzingai kubva muviri wangu. Nhengo dzose dzomuviri wangu dzinoshanda zvakanaka. Ndinokurayirai kuti mubve panhengo dzomuviri wangu. Ndinokurayira kuti mubve makosotamaya. Budai muropa rangu, budai munyama dzangu, budai meso angu, budai munzeve dzangu, budai, budai mwoyo mangu, budai zvese, budai makosa diga bronka straka. Ndichirayira, chirayira utano hwakanaka munyama dzangu dzose. Makilestroma gazilia. Ndorayira nyenhengo imwe neimwe yomuviri wangu kuti ishande zvakanaka. Ibvai paganda rangu, ndinokurayira, ibvai paganda rangu. Makazeto inoimba inogara Mwari. Muviri wangu imba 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 inogara Mweya Mutsvene. Mweya yetsvina, mweya yaSatani, hamuna mvumo yokugara mumuviri wangu, hamuna nzvimbo yokugara muviri wangu kana papi zvapo. Rakamalaba makezotoma malepento garimasa groshta rapadikonza malistraka brokansia malabasonta rakadegonza. Nonyengetera nyika yangu iko zvino yeZimbabwe. Malebosata kamaya. Ndomira saJesu ndichirayira mweya yose yetsvina kuti ibude munyika yeZimbabwe. Mweya yose inokanganisa vanhu ichiita kuti vasagamuchira shoko reponeso, ndinokudzingai kubva munyika ino. Mweya yose inotsvaka kubirizhonga nokuda kuparadza ufumi hwenyika ino, nokuda kukanganisa mabasa evanhu, nokuda kukanganisa upenyu hwavanhu munyika ino, ndinokudzingirai kure, ibvai. Mweya yose inoita kuti vana vechidoko vashandise zvinodhaka, vashayiwe gwara, vasada kuita zvinhu zvinomusoro muupenyu, ndinokudzingaiko zvino. Ndinokurayirai kuti mubude muZimbabwe. Ndinokurayirai kuti mubude muZimbabwe. Makalebronga. Shoko reruponeso ndorinokurumbira munyika ino. Shoko reruponeso ndorinokurumbira munyika ino. Shoko reruponeso ndorinokurumbira munyika ino. Vana vechidoko vanodzidza, vanoita zvidzidzo zvavo, vanodzidza, vanopedza zvidzidzo zvavo, vanowana mabasa, vanozviitira mabasa, vanoita mabasa vachitsvaka zvinhu zvinovararamisa zvinomusoro zvakanaka. Makadegosa malabonde kaledege mazoko dalimande maratagabalebonka talimande masoto gomagada mazelesele morabakiteso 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 maja maja makrebodegara mazilia strakia makrebodegara malopria makrebodegara makosia makrebodegara salapria granzia makrebodegara mikosia makrebodegara salokria brankia makrebodegara dionsia makrebodegara masopi gronzia makrebodegara laprato gazilia laprokatia mazoria makrebodegara. Mantropia Gazilia Macrebode Gara Diase Kajita Bronca Listraka Malaba Soto ndonyengetera mhuri yangu Rake Domira Gracia Leprocradia Malabranca Leretia Mazoki Dronta Lipria Gratia Malabronta Mashedreka Mazobrante Meloka Drakia Mazokri Majira Grazia nomira saJesu ndichirayira mweya yose inotsvaka kupesanisa vanhu vangu inotsvaka kuvakanganisa kurama kwavo inotsvaka kuvakanganisa utano hwavo ndinokurayirai mweya tsvina kuti mubve ibvai mhuri yangu ibvai mhuri yangu ibvai mhuri yangu mweya yeurwere ndokudzinga ibva mhuri yangu mweya yemakakatana ndokudzinga ibva mhuri yangu mweya yekushayiwa murimo ndokudzingai mhuri yangu makora dhakamose mweya yeusimbe ndokudzingai mhuri yangu mweya yekuramba Mwari mweya yekusada kugamuchira shoko raMwari ndinokudzingai mhuri yangu chiti vanhu vomhuri yangu vanogamuchira shoko roruponeso vanogamuchira shoko roruponeso vanogamuchira shoko roruponeso vanogamuchira shoko roruponeso makazento marataka lebonsonde rakideme lokoto moregande lapigresia libriacrante lastrima grosda baleprogransita mikote marigonde ragada rodogo makasataka rontokopoto labigesodo makatakaramako limakosodakama malotokopokoto ratakabalabasondoko baredo malestraka brokande milopria grantia leprozante japrecorendo leprokia diliastrama gonde makaziga diliasia makopia makaziga malestraka brosheda orandekeria brata randekeria makopia randekeria bikosia randekeria malistrakia randekeria bakopia gazeto makota gazeto malistrakia gazeto dilopria gazeto lapigronzia makadegora mazori kranzia makadegora manteprokia makadegora diase gronzia makadegora makope granzia makadegora diase gronzia makadegora malestrakia makadegora balosti granzia makadegora leprostrakia makadegora biase gronzia makadegora leprokranzia ma Rebo bo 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 ka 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 roto to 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 ma ka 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 ronto kopalaba sonto kapaka la pakoto magabazonto kapaka lete kemeko maketo bonze gante moreko de la fria granzia maketo bonze makranzia maketo bonze Jambrekota, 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 Diasia, Jambrekota, Leprostrakia, Jambrekota, Makosia, mweya yose inoda kukanganisa vana vangu ndinoidzinga ndinoidzinga kubva mwana wangu ndinoidzinga kubva mwana wangu mweya yose inoda kukanganisa kunamata kwavo inoda kukanganisa kurama kwavo inoda kukanganisa maboshakabalabasonda ndokurayirai ndokudzikai ibvai mwana vangu ibvai mhuri dzavo Hareruya! Mweya yose inoda kukanganisa waniso dzevana vangu, ndinokurayirai kuti mubve. Ndinokudzingai, ndokudzingai musha mangu, ndokudzingai mumisha yavo, ndokudzingai mudzimba dzavo, ndinokudzingai chiti vana vangu vanogara zvakanaka mudzimba dzavo, vana vangu vanogara zvakanaka mudzimba dzavo, vanoita mhuri dzavo, vanoita vana vavo zvakanaka. Hapana chinovakanganisa, hapana chinokanganisa kuita kuita kwavo vana hapana chinovakanganisa makedonse gradia makedonse malistraka lebonke saligratia malestrakia brajida biosia kirimande mantreprokia zdrakia mantreprokia biansia mantreprokia malestrakia mantreprokia dikansia mantreprokia La pronkia mantre prokia, la pigronzia mantre prokia, balopria mantre prokia, libria strakia mantre prokia, manicranzia mantre prokia, macope granzia mantre mantre prokia, diasia mantre prokia, leprogratia macopia mantre radagazanta, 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 Kopora, Rakimondega, Kopora, Maliprako de Consiam, Kopora, Libria Krata Mozenta, Kopora, Shaprankia, Kopora, Laprakidonziam, Kopora, Lepros Draki Bakonzia, Kopora, Dilapri Gronza Distrakiam, Kopora, La Drakia Bakonse Granzia, Kopora, Leprograsida Granzia Distrakiam, Kopora, Maleprogracia Makote Gronziam, Kopora, Diliastraka Brosheda, Diliastraka Brokanzia, Diliastraka Bakosia, Diliastraka Baligronzia, Diliastraka Bakopia, Diliastraka Bakopia, Omasakalamani, Rategemento, Rakadilobra, La Procadila, La Straka Broganzia, Omakaseto. Hallelujah. Oh, hallelujah. Makelosota, Makitemogora, Malibasonto Karadila, Maketomosha Gracia Listraka Brukande, Maleposa Garides Granzia. Hallelujah. Ndokutenda Ishe. Hallelujah. Omande Gradia, Balabasonta, La Tremegaria. Rategomia saligaria dilapricontimasia lepose magia. Ndoda ngokuverengerai mamwe mashoko zvekare. Vadzidzi vaJesu vanga vari kuidza kudzinga mweya wetsvina kubva muchikoma nechimwe chikomana. E, cha baba vacho ndo vanga vauya nacho kwavari chida kutsvaka kuti Jesu vabatsire. Vadzidzi vakaedza kudzinga mweya wetsvina uya asi hauna kuenda kusvika Jesu azouya. Bhaibheri rinoti Jesu vakabva vadzinga mweya wetsvina uya unobva wobuda kubva mukomana uya. Muna Matiyo igumi nenomwe kubva pandima yegumi nepfumbamwe Bhaibheri rinoti kwanzi vadzidzi vakabva vauya kuna Jesu vakauya vari voga vakati kwaari kwavari sei takoniwa kudzinga mweya uyu sei tisina kugona kudzinga mweya wetsvina uyu Jesu vakapindura vakati nokuti hamuvimbi naMwari asi kwai imhaka yekuti hamuvimbi naMwari. Asi regai ndikuudzei chokwadi, kuvimba naMwari ndiko chete kunodiwa. Hazvina basa kuti muri kuvimba navo zvishoma zvakadii, kunyangwe nzvimbo ruvimbo rwenyu rwakaenzana netsanga yemasitadha, maitogona kutaura gomo iro muchirirayira kuti ribve pariri riende pamwe Pamwe gomo iri raizoenda, hapana chinhu chaizoramba kuitwa nemi. Asi mweya werudzi urwu hauendi nyore, unotoda kuti munyengetere zvekutsanya. Zvandoda kuti muite, eh, zvandoda kuti muite mangwana tichitsanya saizvozvi, tichinamata saizvozvi. Ndoda kuti udzinge mweya yetsvina. Dzinga mweya yetsvina. Unotanga wanamata mweya, uchinamata nendimi. Mweya mutsvene vanozovhura meso ako emweya wako vachikutaridza Zvinhu zvinenge zviri kukanganiswa nemweya yetsvina. Mweya Mutsvene pavanenge vari kujekesera kudaro vachikubatsira kuona zvinhu izvi, dzinga mweya yacho yetsvina iyoyo, idzinge kubva panzvimbo idzodzo. Uye nditerere, mweya iyi inozokuterera, inozoenda, idzinge, inoenda. Haleluya. Mweya yetsvina inokanganisa vanhu vanenge vachiwirirana kana vanenge vakaroorana, inopindira yovakanganisa. Vanogona kunge vari varumudzani, vanogona kunge vari vanhu vakaroorana kana shamwari kana vavakidzani kana vanhu vanoshanda vese pamwe chete. Mweya yetsvina inogona kupinda yopesanisa vanhu ivavo. Mweya yetsvina basa rayo ndeyokuda kukanganisa vanhu nokuparadza upenyu hwevanhu. Ndo zvainongotsvaka chete. Teerera. Jesu vakatitaridza kuti matambudziko evanhu mazhinji anounzwa namweya yetsvina. Unofanira kuziva izvozvo. Munofanira kuzviziva izvozvo. Matambudziko mazhinji anosanganikwa nawo nevanhu anobva kumweya yetsvina. Kana ukararama hako uchifunga kuti matambudziko haabvi kumweya yetsvina, kwe kuri kungotaridza kuti hauzivi shoko raMwari. Saka achakuudza kuti matambudziko iwayo anobvepi ndiyani kana usingazivi Bhaibheri. Zvinongowanikwa muBhaibheri chete zvinhu izvi. Kusvikira Jesu paazouya panyika pano, vanhu vaingoti kana munhu akazvarwa ari matsi vanga vasina zvavaigona kuita naye. Vaenda kunana chiremba, vana chiremba havana zvavaigona kuita, zvongogumira ipapo. Asi munhu uya wozounzwa kuna Jesu, Jesu wopinza zvimwe zvavo munzeve dzake, votaura kumweya urimo, voudzinga. Wona munhu uya wanaka, wakutanga kunzwa nenzeve dzake, nzeve dziya ona dzatovhurika. Kureva kuti Jesu vakatitaridza kuti mweya yetsvina ndo inokonzera matambudziko ese iwayo. Humumumu hunobva kumweya yetsvina. Imbofunga nezvazvo. Kana ukanga usingazivi unenge uchingoita zvekungofungidzira, unenge uchingoita zvekungofungidzira. Unoziva here kuti Satani rimwe zita rake rinonzani? Kwai ndiro jinda rinotungamirira masimba ese anoshanda ari mumhepo. Nyangwe kumwe kupomerwa nhema kwamunoitwa vamwe venyu kazhinji kunenge kuchitokwatangwa nemweya yetsvina nemweya yasatani. Shoko iroro kuti Satani iroro rinobva pashoko rokuti dhiabhorosi, kureva munhu ano, anoreva nhema, achireva nhema pamusoro pavamwe vanhu, achivapomera nhema. Saka kupomerwa nhema kwaunenge uchingoitwa ukuku vanhu vachingofambisa guhwa rakashata pamusoro pako ndisatani. Mweya yetsvina ndo inounza inoita kuti zvese zviitike. Saka paunenge uchifunga kuti haa ndi munyori wepepanhau iro ndiye ari kuda asingandifariri, Aiwa, anenge ari kutotunzwa nemweya wetsvina iwe unenge uchimutunzva uchimuita kuti anyore zvese izvozvo. Ndorangarira e, zvimwe zvakamboonekwa nomuvoni mumweya achiona achiona mweya wetsvina wakaenda mumuromo mevamwe vaoni ndokuvaita kuti vareve nhema. Vaka, vaka, ndokubva votanga kutoreva nhema vese nokuda kwomweya wacho wakanga wapinda wa, wa waenda pamiromo yavo. Saka ukadzidza shoko raMwari, Bhaibheri, unozoona zvinhu zvakawanda zvinoitwa nemweya yetsvina. E, tsaona chaidzo, tsaona kwete dzomugwagwa chete, chero tsaona dzinoitika mumba, mudzimba chaimo chaimo. Wonzwa munhu uya a ah, wakadonha a ah, amai vaya vakangodonha vari mumba mavo, chii chaka chaitika? Munhu ongonzi wangodzima akango akangodonha. Zvizhinji izvozvozvo mweya yetsvina inozviunza. Mabasa emweya yetsvina. Saka muchaona pamuchange muchidzinga mweya yetsvina, muchaona matambudziko akawanda achingopera, muchaona matambudziko akawanda achingopera madzinga mweya yetsvina. Udza mweya yetsvina iyoyo, chirayira kuti ichiregera mabasa ayo, ichirega zvokunyonganisa zvinhu. Saka ndozvauchaita mangwana izvozvo, uchitsanya saizvozvo, uchitsanya saizvozvo, woita saizvozvo. Taura mashoko.